Pane nyaya shoma dzandinoda kubata. Hanzi kune madroni kavanhu. Munoaziva kamadroni vanhu, munoaziva. Aya anofamba achitenderera zvimakamera zvinobhuruka zviya. Naizvi madroni zvanga zvichishanda izvi, sei vakadyiwa Mnangagwa paDRC apo? Zvekusvikira pakuno withdraw masoja nehondo yese. Masoja ndinokutendai. Dai makandofa taitangira papi? Taivachengeta here vana venyu nekutambudzika kwatiri kuita isusu madzikoma enyu, vanin'ina wenyu, ana baba venyu nehanzvadzi dzenyu? Taitangira papi nenherera dzamanga muchida kutozotisiyira izvozvi? Mafira kuDRC. Ndinototenda kune vakadzoka vari vapenyu, makaita zvakanaka masoja edu. Ndokunonzi kusenzesa pfungwa. Musarambe muchisenzeswa nebenzi. Musarambe muchisenzeswa nebenzi. Ima mupenge kaimi. Munoswera muchisenzeswa. Potichara zvemadroni nyange mukatenga 7 million madroni. Hana chaanomboita. Madroni makameras. Kutuma zvako vanhu vako vachiyangosangana nevanhu. Ngavangouya vachangosangana nevanhu. Musafungidzire kuti hanzi vanhu vachazotya kuti kune madrones. Regedzai titaure zvedu kana paine munhu anoda kunyatsoziva nezvedrone. Ikamera inobhururuka yekuti inongokontroliwa chete kuti iende kunzvimbo, kubva kunzvimbo kuenda kunzvimbo nechemudenga umo. Yosvika ikokoko sekamera inenge ichinhingirira ichiratidza zviri panzvimbo pairi kwayabva ukoko kunenge kuine screen rayo chete. Ndo chinonzi drone. Handiti? Saka kana vachizotumira madrone avo, achauya achizotiongorora kuti tiri kufamba sei, tiri kudemonstrata sei, tiri kuzodi. Musambotya kuti hanzi hei nini fesi yangu yaonekwa. Saka otherwise uchazoitwa sei nani nekuti tinenge tatowina. Hapana zvavanozomboita nayo information ine fesi yako iyoyo. Nekuti nyika inenge yatosununguka kudhara, vanenge vachisina simba iroro. Vari kuzviitira in case vari kungoda igambling kaya vari kutamba. Munomboziziva kuti ZANU-PF yako gambler. Vakutongogamblawo kuda ungoona ungoti pamwe maybe tinogona kungowanawo pamwe patinogona kuita so. But vari kutozvoona kuti vakarohwa 10 not. Hatiti bazvoona manje. Saka imi musavhunduka nezveZANU-PF. Varitoziva kuti takarohwa 10 not. Yangova gambling, kwakutongobhejawo ungoti regedza tingobhejawo kamari kandasara nako muhomwe akaka. Pamwe otherwise kanogona kuva nezvimwe zvinhu zvakanobatsira. Ndo zvakafanana nezvimadroni zvaakutaurwa izvizvi kuti hanzi drone rinoshamisa chii. Ende ndoda kutoyambira vanokontrola madrone acho, tinoapedza, toarova nerekeni. Tinoarova nerekeni. Hatingambotendere chinhu chichiuya kusikotiongorora takatarisa kuti chii kuti zvaita sei. Toarova nerekeni nayo. Zvimadrone hazvina kana basa izvo, hazvina kana chii chekuti zvinogona kumisa munhu. Hachimbozamai zvenyu kunza madrone enyu wasadec chairman. But ndichiri kurangarira kakuti imimi makatozo withdraw vakomana kuDRC uko. Makadi kuendesa madrone muchisiya masoja edu. Pane kutiendesera masoja edu uko, imimi muchiziva kuti mune madrone anorova hondo chaizvo. Vamunangagwa musade kutijairira mani. Pamaitenga madrone imimi makanyatsokuudzwa kunzi madrone enyu anoshanda chii chaizvo. Zvekuti mutofungidzira kuti makatotenga zvinhu zvehondo kuti taura madrone. Drone rehondo toriziva Vamunangagwa, musade tiitire serious imimi. Mungatenge magadgets. Motiudza nezvekuti hanzi munyika mune magadgets imimi. Kwana imani mudhara imimi, kukura kwenyu kwakuzonyenya kwakutosha. Hatichazivi kuti toita sei nemakuriro amaita. Imimi ndimi makura zvimwe zvinhu zviri wrong, vamugabe wanga vatori nani. Mungatenga zvimagadgets, ndo zvamuda kuita basa rekuzhamba tata kutsemuka muromo usvika uko. Muchitiudza nezvezvimagadgets zvinoflya mudenga izvo zvandiri kutaura izvo. Ndo zvamuri kutaura imimi kuti zvicharova hondo stereki yekurwisa vanhu, zvicharova hondo ipi yacho. Vanhu vamuri kutumawo tagara tutongoziva kuti muchavatuma. Kune vamuchatuma vanenge vatori musivile, tiri kuzviziva kwatakatanga kudhila nemirini iko naiva Munangagwa. Makaita vanhu vefazi, makaita vanhu vechipangano kuma 2008 kwesoko. Makaita vanhu vangani iko naimimi.
Tinotaura nemazita magroups ese amakafoma vanhu vaiponda vanhu hakuchisina munhu anoda kushandiswa. Ngozi dzamakakonzeresa vanhu nanhasi vanhu vari kuripa mumisha umu kasingagume. Dzimwe dzacho dziri kuita kunge dzaripwa uzoona yakusimuka ichiti ndatadzirwa zvakati. Vanhu vapera zvipfuyo zvavo nezvinhu zvavo umu kuita basa rekuripa mhosva dzavaibatiswa nemi. Imi muchidhiraivha maRolls Royce nevana venyu. Kana imi muchinge maona kuti imi muda kuti muZimbabwe muitwe hondo, tiri kuda Collins pamberi, tiri kuda Shoni pamberi, tiri kuda Emerson Junior pamberi, nevamwe vacho vese vanotera handi mune guru mwandira revana here. Wenyu havasviki 1000 here naye Mudara. Tiri kuwada vese naSengezo Shavangu ndiye mumwe wacho. Tiri kumuda futi pamberi. Ndokuti masoja edu azotokwanisawo kuzotiwaiwa. Hazvitori nani nekuti tine vana vacho. Pari kuti muda kushandisa masoja edu manje mimi kuti masoja auye. Vamunangagwa nyaya yekushandisana yakapera Mudara wangu. Handidi kunyebera zvako Mudara. Handidi kunyebera. Nyaya yekushandisana yakapera Mudara. Wazvinzwa? Nyaya yekushandisa vanhu yakapera. Iwewe munhu wauda kushandisa ndiye munhu ane mukadzi akadzingwa mustreet achirohwa mabhutsi nemapurisa ekanzuru. Ndiye munhu ane hama yakashungurudzwa izvi zviri kushaya pekutengesera kuti iwane chekudya mumba mayo. Izvozvizvi ndo vamwe vanhu vakaputsirwa dzimba. Dzimwe dzimba dzamaitoputsa ndedzevanhu ivavo futi zvamanga musingazive futi. Ndo vanhu vacho the same people vamuda kutuma imimi kuti vapinde mumastreets vachienda kunodisrupta movement ya 2030 ya 31st ndikirikini March. Handifungi kuti pane munhu anoda kushandiswa zvakadaro. Yeah? Imi mungabvise vanhu musina chekuwapa, muchidestroy vanhu, muchirova vanhu, muchiita sei muchishungurudza. Mune vamwe vanhu vekuZimbabwe vari muZimbabwe ipiko kunze kwekuti vanhu ivavo vari mulokawo iwawo mukasatovabata zvakanaka. Ndo vanhu vacho ivavo. Musoja iye atodikirwa sadza. Nemunhu wamuri kubva kundorova uko wamatumira mapurisa kuti aende kunorova kustreet uko. Manheru ndiye munhu yeye anenge achida kuti akwanise kuzonobikira musoja sadza kana kuti mupurisa wacho yeye mumwe mupurisa sadza. Munozviziva here kuti mapurisa aya ndo mamwe acho atori nehama dzine misika idzodzo hama dzavo dzese vazukuru vanenge namadzikoma dzimwe dzinotori hanzvadzi chaidzo dzisitorinawo varume shirikadzi dzanga dzichitochengetawo vana nemisika iyoyo. Mavabvisira saka ayo mupurisa wacho yeye muri kumbomupa mari iko zvekuti akwanise kubatsira hanzvadzi yake yamabvisa pamusikapo kana kuti amai vake kana mbuya vake. Ndiye mupurisa amuda kuti mutume imimi seriously kuti ngauye futi musi wa 31st March kuzodisrupta demonstration. Nemuyuthi iyeye futi ndiye wamurida kutuma futi the same muyuthi iyeye ari kutoshaya chekudya kumba uko nekuti musika wavo wakavharwa ndiye ari kufanirwa kudzoka futi musi wa 31st March. Vamunangagwa, are you serious? Kwemi makadiko kutuma madrones enyu kuti aende kunorwa hondo kuDRC uko makasiyana nevaningina vedu amaituma uko nemadzikoma edu amaituma uko. Nehanzvadzi dzedu dzamaituma uko. Kwamakazotobva futi makutoona kuti mungatozopedzera matotiurayisira hama dzedu. Munofunga kuti tinovachengeta nei tichitambudzika kudai muchitinzwa tichichema kana vana vavo vakazosara ivo madzibaba nana mai vavo vashayika. Sekushayika kwakaita imwe hanzvadzi yedu uya muCID wehomicide. Zvinhu zvenyu zvese zvatongova riski vamunangagwa. Munhu kutoshandira mugovernment yatongova riski. Kungofa zvichingorova hapana kana zviripo. Haasare mhuri yake ichichengetwa. Dzimba dzichingopwanyiwa dziringopwanyiwa hapana chinhu chinopuwa munhu. Vamunangagwa kutaura chokwadika. Dai makatungamirira henyu nyika mungadai makaita zvakanaka. Izvi zvamakada zvekuzotonga nyika izvi kaizvi. Kutaura chokwadi paipai ndo pamakatangira kutadza ipapo. Dai makasiyana nenhau yekutonga makada kuita zvekutungamirira nyika. Nekuti mutungamiriri chaichai anotonzwa vari kumashure kwake kuti vari comfortable here nezviri kuitika. Handiti zvino imi makada kutonga ndo zvinhu zvakakutadzisai kuti ndo zvazosvitsa zvinhu pastage yese iyoyi yatiri kutaura nezvayo nhasi. Vamunangagwa siyai chigaro kana. Kana musingadi zvenyu aiwa 31 March tiri kumacha. Nekuti madrone enyu kana asina chaanogona kuita kana makatotadza kuasensisa kuDRC we are sure kuti haana zvaanotiita nekuti tinozviziva kuti makamera. Vanhu venyu tiri kuziva kuti muchavatuma
asi vanhu ivavo muchavatuma vanenge vachigunun'una mumwoyo mavo, muzvizive kuti havasi kufara nekuvatuma kwavamuri kuvaita ikoko. Da kutogara ndatokuudzai, nekuti mimi vana venyu vanenge variko muri kuma5 stars kwenyu muchimasajwa imimi makatarisa maskirini, vanhu tichipondana really. Toda kuzviona, dakuona kuti ndivanani vanhu vakapikira kushandiswa zvakadaro, ndivanani vanhu vakapikira kushandiswa zvakadaro. Chimwe chinhu futi, munotengera vanhu motikari vagara vaine motikari, ende chidofo chacho chinonyatsoratidza kuti you are clueless zvinotaurwa nevanhu zvezve, hamutondira idea nezvinhu zviri kuitika muri. Munotengera munhu akaita sana Japureza dzimota, vanhu vane zvimbirimbiri vakagara vatori nemotikari dzavo, vaine dzimba, vaine chichi, vaine zvinhu zvese, munoenda kunovatengera motikari. Munofunga kuti tinodya kudzimba dzavo here isusu? Mari yenyika iyi yamuri kutengera vanhu nezvigananda zvenyu muchizvinyepera kuti zvingonzi zita rawiki newiki, hatina kana basa nazvo. Asi regedzai timbokutaurirai, kana maakuda kutenga nyika munototitengera tese, tinodhizevha kuva nemotikari idzodzo nekuti nyika ndeyedu tese, kusvikira muzvirema zvisina makumbo tinotodzida motikari idzodzo, kuti ati handina hangu makumbo asi mota iyo ndeyangu, nekuti mari yacho ndeye munyika make. Saka imimi zvekutenga tuma individuals muchifungidzira kuti hanzi pachiri nemunhu anomirira influence inobva kune mumwe munhu, munhu uyo ari influential achazoinfluenza vamwe vanhu. Kudhara ikoko mudhara, mastrategies enyu akapusa, makapusa zvimwe zvisingatomboiti. Izvi zvekutengerawo mabhasikoro vanhu vachisina simba rekuachovha, izvo hazvina zvazvinobatsira izvo. Kana matofunga kutengera mabhasikoro, tengerai vana vese vari muzvikoro, zvikoro zvese zvizare mabhasikoro, ende matotanga kutobvisa nyaya yekutobvisa maschool fees, muchitotambirisa maticha edu kuti vagone kutidzidzisira vana, chikoro chidzokere panzvimbo yacho. Mazvinzwa amunangagwa? Chinonzi kutungamirira nyika kwataingoda isusu amunangagwa, taida kuti isusu imimi muitire vanhu zvido zvavo zvavaidhimanda, madhimanzi evanhu amakauya muchibudikira imimi muchitaura muna 2017 ndoda kuitira izvi, ndoda kuitira izvi, madhimanzi evanhu amaigara muchiziva imimi kubva baba venyu vachiripo, imimi vachiri pachigaro, imimi wamunangagwa. Mukataiwa baba vakundikana, inini chimirai ndichikuitirai vanhu zvinhu, mukauya muchitaura imimi hapana zvamusingazivi pane zvinhu zvataidhimanda isusu vana vemuZimbabwe. Asi makabva matanga kuchinja, machinja chinhu manje makutanga kutitaurira kuti hanzi imimi makutonga, hamuchada kutungamirira. Vamunangagwa, ndipo pamakakanganisa ipapo, ndipo pamakakanganisa ipapo. Akakufurirai kutonga uyo haakudei kutaura chokwadi, akakufurirai kutonga muchirekedza kutungamira, nekuti zvamakauya mimi muchida kutungamira makanga muchiuya muchitaura zvakanaka, vamazotanga kutaura, vamatanga kutichinjira, makutanga kutongwa. After 5 years takazonzwa nyaya dzakutonzi kutonga. Ko zvekutonga zvazvipi futi? Hapana kana chiri kungofamba zviri kungonzi kutonga. Do patakatanga kuzonyatsoona kutoti zvinhu zvacho zvinenge zvakuda kutonetsa izvi. 10 years izvizvi ma2030 enyu ari kutoramba achitotaurwa, wamwe watodaidzira kutoti beyond kusvikira mafa. Ivo vamunangagwa, aiwa nyaya yekutonga iyi yamakazodai yayo, yekutonga iyo ndo yatokushayisai sapoti kubva muvanhu. Da kutaura chokwadi, yekutonga iyo ndo yakatozokushayisai sapoti kubva muvanhu. Dai makasiyana nenhau yekutonga, makaramba muchingofamba nenyaya yekutungamirira, otherwise mungadai makatochisiya chigaro icho kuti alright, zvandiri kuona sekuti inini zvinenge zviri kuda, handisi kunyatsotambirika kune dzimwe nyika kuti tidyidzane mune zvakanaka, regedza ndiisire mumwe munhu tione kuti timbotiraya mumwe munhu. Kana variwo vachivenga vacho ida handizive, hameno vari kungotaura kuti venga vari vachivenga vaifanirwa kudaro. Kana variwo vachivenga vacho ngavachifanirwa kuti vapinde, vaingopinda ka tomboona kuti vachivenga vacho vaizodii. Kana zvaizoramba tinenge tichingoona kuti zvaizofamba sei. Vanovhota vachivhota, kana vaizokuvhotaiwo out muchibva, ndo zvinoita vatungamiriri. Handi mutungamiriri anovhotwa out achibva here? Tichiona anenge avhotirwa wacho nevanhu kuti anenge achiuya kuzotungamirira here, kwete kutonga. Zvinodambudziko nderekuti muZimbabwe makazoitwa nyaya inonzi kutonga, ndo pakafira nyaya yese manje ipapo. Saka aiwa vamunangagwa, aiwa shandai mega nevana venyu, musashandise vana vevamwe vanhu. Onai ana mai wavo nana baba vari kutambura, vari kudzimba, vari kutambudzika. Vana vevanhu ava vari kushanda mugavhmendi vese ava vari kutadza kuendesa vana kuzvikoro chaiko chaiko nemari dzavari kuhora. Mapurisa akasatoita huori hwekuti bvutira mari mumaroad blocks umu, havagoni kana kuenda kumba waine bhanduru remuriwo chairo chairo. Hatiri kutombokunyeberai, mapurisa ayo tisu tiri kutomachengeta,
vari kutibvutira mari maroad blocks. Tisu tiri machengeta vari kutotibvutira mari maroad blocks. Pasina izvozvo anototanga kutotaura zvimwe zvekutozongoona kuti handakutodhilewa panapa, regedza nditongomupa mari yacho ndiende. Ende mari dzacho hamudzipiwe nekuti akakupa imimi achadyei kumba kwake. Zvino masunga zvinhu zvese kubva kumabhodha ese masunga, zvibhizinesi zvewanhu zvese masunga nenyaya yekutonga. Kutonga hakuite baba, kutonga hakuite Amunangagwa. Makatitadzira Amunangagwa nenyaya yekutonga. Apa kutonga apo ndopo makabaya wrong button. Makatadza, makafurirwa zvisingaite. Musatonge nyika baba. Musatonge nyika Amunangagwa. Musatonge nyika Shumba. Nyika inotungamirwa, takakuisai kuti mutungamiri. Tisu vana veZimbabwe takamanya mumastreets umu. Tisu kuti zvinyatsokubudikira kudzaiva vamugabe vari kunzi ngavachibva. Vana veZimbabwe vakamanya, but imimi instead yekuti muvatungamirire zvezvamakataura, imi makutonga manje. Nhasi unoyi munotaka kukanuka kuti mati nzira yekuenda kuVic Falls haina kupera kugadzirwa. Mati hakuna mastadium. Handiti muri kuzviona manje, kutonga ikoko. Ende muine chirindi chekuzvitaura zvichiratidza kuti inyaya dzisina kana nebasa rese pamberi penyu. Asi zvichitoti affectawo isusu. Handiti nhasi muda kuenda kunomasajwa uko, imimi mukadzi wenyu nevana venyu kuenda kumamasaji therapist yenyu kuti vaende kuskononyatso kunokuzorai mafuta anotsvedzerera musana muchikanywa makatarisa maskirini zvichipondana futi. Tapedza futi ngozi yobva yatanga kuti ngozi dzakutitera dzichititevera isusu tichinzi takaurayana, taakutanga kutambudzika futi tichisiyira vana vedu mhosva nerushambwa. Amunangagwa kudhara ikoko. Kudhara ikoko vamuchatuma vachabvuma zvamuri kutaura izvo izvo. Vashoma nekuti zvakagara zviriko kuti kune vamwe vanhu vanoshandisika. Asi regedza ndikutaurirai vashoma vanhu chaichaivo vekuitisa basa renyiroka. Vanhu hamuna Vamunangagwa, musade kuvhara vanhu. Vanhu hamuna. Vanhu chaichaivo hamuna, vanhu vakachenjera izvizvi. Vanhu havachadi kushandiswa. Iyo nyaya iri kutaurwa yaya ichinzi yanzi kushandiswa yaya. Vanhu vakutonyatsoziva kuti vari kushandiswa hatisirisu, havazi vanhu venhingirikiri we31st movement. Vari kuda kutoshandiswa tisu, toda kumisa vanhu vari kuda kunhingirina, vari kuda kusunungura nyika. Vari kuzviziva vanhu vari kuda kushandiswa kuti ndevapi. Vanhu vedemonstration havasiro vari kushandiswa. Chero zvikadzokoredzeka, even how many times vanhu vanenge vachidemonstrate havasiro vari kushandiswa. Vari kushandiswa ndo vanenge vachibloka vanhu vari kuda kuedza kusunungura nyika, ndo vacho vanonzi vari kushandiswa iwawo. Saka handizive kuti ndiwanani kana kuti vangani, but vanhu vekushandisa chaivo mune vashoma, madroni pamwe ndo akawanda.